Vadikani, tinokukwazisai kwese kwese kwamuri matima nenyika. Tinokukwazisai pano papodcast yedu yekutanga gore rineri. We hope kuti muchabatsirikana nayo. It's the same yataingoita iya yevidhiyo but nechingodiscasa kuti chiBible. Saka tinokutendai nekuzoteerera kwamuchaita. We welcome you. Saka nhasi toda kutanga nekuverenga mumbereki Matthew 25 yevasikana vane 10. Inotaura kuti hanzi panguva iyoyo umambo hwokudenga huchange hwakafanana nevasikana 10. Muri kuzvinzwa ndi? Yeah. Alright. Vakatora mwenje yavo vakabuda kundogamuchidza chikomba. Vashanu vavo vakanga vari mapenzi uye vashanu vavo vakanga vakachenjera. Mapenzi aya vakatora mwenje yavo asi havana kuiisa mafuta mairi. Kunyange zvakadaro vakachenjera vakatora mafuta mumidziyo pamwe chete nemwenje yavo. Chikomba chakanonoka kusvika, vose vakabatwa nehope ndokuvata. Pava pakati pousiku vakanzwa mheremhere, chikomba chauya, budai mugamuchidze, muchingamidze kana. Ipapo vasikana vose vakamuka uye vakagadzirira mwenje yavo. Mapenzi akati kuna vakachenjera, tipewo mamwe emafuta enyu, mwenje yedu yava kudzima. Vakavapindura vakati, kwete, zvimwe haangakwaniri isu nemi tose, asi endai kuna vaya vanotengesa mafuta mugondozvitengera. Asi vachiri munzira kunotenga mafuta, chikomba chakasvika. Vasikana vakanga vakagadzirira vakapinda naye mutambo wesvitsa uye musuo ukapfigwa. Saka nizvo hanzi pavakazodzoka manje vakatanga kuzodaidzira vachinoka kuti tizarurirei, asi musoro wakanga wavharwa. Saka nyaya iyi yangondichiriwo zvakanaka pakuti izvoningiriki napa Jesu vaitotiyeuchidza kuti izvoni pakanga pasina mbonyorwa kunzi chikomba ichiri kuuya nguvai. And vasikana ava 5 vakarizina kuti since tisiri kuziva kuti chikomba chiri kuuya nguvai, ngatigare nemafuta pasaidi kuitira kuti mwenje wedu ukapera tinokwanisa kungowedzera mafuta. Asi vamwe 5 ava vakanga vari mapenzi, zvinotaura shoko raMwari kuti havana kutombofunga kuti maybe chikomba chinganonoke kuuya kana kumboisawo musoro kuti sekuti hapana kupiwa nguva ngatidai, havana mbozvifunga. Saka ndaitongofunga hangu kuti tikasaita Christianity part of our everyday life, handiti tinovarayirwa kunge vasikana ivavo kusvika tarasiswa nezvepanyika zvinopfuura zvinopera. Wozopati pamwe Jesu vadzoka uri panzvimbo pasiripo because wavarayirwa, hauna kufunga kutora extra mafuta kuitira emergency. Yeah. Besides kuuya kwavo, pamwe upenyu hunogona kungoguma because hapana anoziva. Tese pamwe chete hapana anoziva kuti zuva rangu nderakati, handiti hapana anoriziva. Saka kutora upenyu huno panyika, kuita lifestyle yekugara muna Mwari, kuvisa muna Mwari, kuti Mwari ndiwo ngavakoshe kupfuura zvinhu zvatinotsvaka panyika. Saka hanzi chikomba sezvine chakanonokawo kuuya, vakamboedza kukumbira vakanzwa zvakataurwa kuti havakaramba. Saka zvakatongofanana nezvo kuti izvo panopera pamusi wokutongwa, handiti musi wokutongwa tomboti panouya Jesu kana kuti penyu wedu unopera, kana musi unonzi tinotongwa paya kudenga paya, hakuna anomirira mumwe. Kana kuti munhu ati ambuya vangu vakazenge vazoti baba vangu, taurai nababa vangu kana taurai namai vangu, ndo vakazodai, kana ndo vakandineglekta, ndo vakandiabusa, kana ndo vakandirasisa. Munhu ega ega hanzi anenge akazvimirira. Ndozvinotaura bhuku rekuna Revelation kuti munhu wese anozvipindurira pake,
hapana amai vanomirira mwana kana mwana anomirira amai vake. Saka zvangofanira pakuti ava vangu tipewo mafuta saka kune zvimwe zvinhu zvisingakumbirwi saizvozvo kuti zvinhu zvemweya munhu ega ega anozvimirira, chitendero chako unozvimirira. Kukura pamweya chaiko chaiko hazvikamurane kana kudira mukapu kuti imi munee muri kukwira ladha, muri kukura mweya, chimbotidirirewo tapudzirewo mbichana mukakapu kangu aka. ndezve like is individual pamunhu namunhu. Iwe munhu naMwari muri two. Mwari ndo vanokurisa munhu. Saka ningirikini apa patanzwa kuti vakagadzira kusangana naMwari vamai Mwari ndoko wakazosvika, and we know in the Bible kuti hanzi Jesu ndo anonzi he is the bridegroom of the church inonzi hanzi the bride of Christ. Saka the overall thing paupenyu huno handiti ndezvekuzosangana ne the bridegroom anonzi Jesu, either pavachauya kana kutizvo panopera upenyu hwedu. Saka we must live our life knowing kuti this must be the top priority. Like I always say kuti zvinhu zvese zvatinopiwa naMwari matools anototibatsira kuti tifambe kwatiri kuenda correctly, tichishandisa zvatinoshandisa, but hatisi kugarira matools iwayo. Hatisi like mwoyo wedu haina kupera muimba yandawana panyika. Mwoyo wangu hauperere pafoni yandapiwa naMwari, hauperere whatever maassets epanyika panapa, kuti anotosara akanaka sematools handiti. And we are also stewards of those tools. Vanototiblessa kuti tiasteward, tiachengetedze. Kana iri imba vanoda kuti uicleane imba iyoyo, but haisiriyo mugumo wezvese kuziva Jesu, kusangana naJesu, kuva ne-eternal life. Saka amen, ndo zvandaindinazvo. Ameno kuti ndianane zvanga prepare kusharewa nhasi. Amen. Ndichangotenda nekutaka kwakanaka kwamaita munhu waMwari. Zvamataura zvokuti Jesu anodzoka, zvatiri panapa hatinyanyi kubatisisa zvinhu kuti ndo Mwari wacho. Aiwa, vasikana ava vaidanza vanga vachitiwo mhandara vese vari 10, but vamwe vacho umhandara hwavo vanenge vamene zvavaihoita, asi vamwe vacho ava vanga vakachenjera, vachichengetedza mafuta avo, vachiziva mafambiro, vachiziva matauriro. Idzi dzakanga dziri mhandara zvechokwadi, but vanga vasingagoni kushandisa umhandara hwacho. Vanga vaitiwo ameno zvokuti kana vabuda vachingoita zvavanongoita, asi ava vanga vakangwarira vachiziva kuti Jesu vanogona kudzoka end time, chikomba chinogona kudzoka tozopinda mumuchato. Saka ava vanga vachitora mhandara zvavo, but mafambiro avaita, matauriro avaita. Pane pandachimbotaura zvamwe masikati zvikanzi zvoni, hanzi kune vanhu vakaunzwa kuchechi naSatani. Saka maitiro avo ndounongoona kuti haasi Mwari akavaunza, ava ndevasatani, because zvisi zvavanongoita zvinongonaSatani mukati. Saka ndizvo ndozvangoitwa vasikana ivo vari paivyo vamwe vacho, asi zvavo vasinawo chavakamboita vari vasikana chaivo chaivo, but zvavaizoita manje zvazvisingaenderani neutsvene. Saka dai Mwari vakangotigonesa tifambe zvine umwari mukati, sezvamataura tichege kukangana nekuda kwezvinhu. Mumwe akawana imba haachatogoni kana kuenda kuchechi kwavo chakutononoka, achingosora arimo. Amwe akawanawo murume ambononoka, zvingodaro. Munhu woti upedzera zvinhu upedzera pane zvinhu zvenyika zvinosara, sezvamataura kuti Jesu anogona kudzoka kana kuti iwowo ndouchatanga kuenda wakaba mamboti matoys anosara kuna kwatinoenda nawo. Saka dai Mwari vakatigonesa tichengetedze umhandara wedu, tichiziva kuti Jesu wedu vachadzoka kuzotora vatsvene vasina kusvibiswa. Mukati hatina zvakawanda zvatinazvo nhasi, saka nizvo vadikani mazvinzwira nyaya iyi, kuti izvoni kudzoka kwamambo Jesu neupenyu husingaperi hazvina zera, hazvina chembere,
kana kuti because vanhu vazhinji vanopera pakuti tichine makoreka isu ndine 14 years umwe achiti ndine 20 years kwari anenge achitozviona sekuti it's so far away. It's far away from him. But tese tinoziva takatombonzwa vanhu vadiki vanofa vari vadiki because hakuna anoziva zuva, hakuna akapiwa zuva iri. Ndosaka tinotaura zvakakosha kugara munhu wakagadzirira riti. Saka kana ungasati wagamuchira Jesu hazvina basa kuti uri zera ripi, iziva kuti hazvina zera. Jesu anogona kudzoka uine 14 years, uine 10 years, uine 20 years, uine 70 years. Chero pavari kufanira kudzoka ndo pavanodzoka. Havatadzi kudzoka nokuti iwe une 14 years kana une 13 years. Uye kana mazuva akatemerwa panyika pamwe 13 years hatizivi, hapana anoziva. Saka it's so important kuti ningirikeni shoko raMwari rinotaura kuna John 14 kuti hanzi Jesu akapindura akati ndini nzira nechokwadi uye noupenyu. Hakuna munhu angauya kuna Baba kana asina kupfuura napandiri. Saka hakuna imwe nzira kuenda kuna Mwari kunze kwaJesu. Ndozvakataurwa muBhaibheri. Tinganyeperani vadika ndichiti hanzi vhaya nhingi tiri nhingi. Bhaibheri rinotori zvariri ndozvakataura, ndozvinotaura shoko raMwari. Ende shoko raMwari rinotonzi ibenyu, kuti zvavakanyora ndozvavanotongoexpecta, like there's no other means, there's no other way. So tangoti tirangaridzane pachinhu izvo zvadikani. Ende tingourayidza kuti Mwari vanokudai zvikuru, vanoda munhu wese. Saka zvindambotaura kuti kana uripo usati wagamuchira Jesu, usazezere kure uchiti nezvandakaita izvi, nezvandakambobata-bata. Pamwe nezuro chaivo wakatiita zvinhu zvinotyisa, chitadzo chinototyisa. But rangarira kuti Mwari vanoregerera munhu auya nemwoyo wake aperera. Someone who has made up their mind. Zvakakoshera Mwari to make up your mind before him, to say, Father, ndiri mutadzeni, munoziva ndakadai, because vanozviona zveseka ndakadai. Vanokuregerera Mwari, wototanga newe panyowani, wototanga upenyu hwenyowani, wotofainda kuti watoone upenyu husingaperi. Jesu unenge usasagara uchitywa kuti manje Jesu wangu kana wadzoka pamwe zvichazodai because handaugadzirira. It's not rocket science wadikani. Kutongogamuchira Jesu so simply, you know. Kungwa Jesu ndokugamuchira imwoyo mangu kuti muve muponesi neupenyu hwangu nemwoyo wese. And usually tinowanzokurudzira vanhu kuti ungova part of a member of some church. But church inozivikanwa kuti vanotenda kuna Jesu, vanotenda kuBhaibheri, vanotenda kuna Mwari Mweya Mutsvene. Kungova nevamwe vanokukurudzirawo and vanokupa direction, especially panongoparidzwa paya. Plus pamwe Mwari vanokumutsira shamwari dzinoda Mwari muchechi imomo, so that kufamba kwavo kunokuitira nyore. Saka ngatigarei takagadzirira vandika. Tisaite sevasikana vanga vachinzi hanzi vakapusa vaya kutanga kubata-bata chikomba chatosvika. Zvinobatsirei manje? Mozara moti pano zvakangofana nenguva yaNoa iyai. Hanti vanhu vaisiudzwa kunzi Mwari vazoti nyika ichaparadzwa, vachiseka Noa uya. But pakazenga pauya mvura. I just imagine kuti vamwe vakamboedza kukwira nemumiti chaimo, vamwe vachikwira makomo aya akareba sereka vachifunga kuti pamwe ingambosvikawo nekuno musorosoro kunoko. Kavati ingasvike pazimuti rineri kuzosvika nepadenga. Kana aiwa wotobereka mwana wake kata pamuti. Vanomba vakatasa mvura iri kusvika nyika yese yakukurwa. Saka zvinoita kunge dambe vadikani. Ngatigare takagadzira. Mwari vanokudai zvakanyanya. Saka tinokuonai futi svombo rinotevera, muve nenguva yakanaka. Chena unokwanisa kubvarawo uchinyengetera. Tinamati, tinokutendai Mwari makanaka muzita raJesu. Tinokuongai nemukana nenguva imi nekuungana tingotaura nekuda kweshoko renyu.
neyambiri muzita raJesu, kuti muri kudzoka, kuti tisavarayirwe Mwari panyika ino, tisanamata Mwari zvamakatipa, tisapa nguva kune zvatinowana munyika ino, tichikanganwa muridzi wezvose. Dai matibatsira muridzi woupenyu, tafanana nevasikana vashanu vakangwara Mwari, vakaziva kugadzirira, vakagara vane mafuta kuitira muchinda paanouya Mwari vagozosangana nechikombi. Tibatsirei weshe mumadzisi, nokutendai Mwari. Shoko rinoti hanzi your mercies are new every morning, and Mwari ndevanokonesa. Your grace that's sufficient for us to be able, Mwari wetu, to wait, to be able to do as you will. Tibatsirei Ishe mumadzisi nguva dzose, mazuva ose, kuti mweya yedu igare ichifunga nokuda kwezvinhu, kuti pane zuva Mwari ramuchazouya kuzotora kereke yenyu, kuti kunyange Mwari mukazotidana Mwari kubva panyika ino paupenyu huno, pamunozotonga nyika Mwari, tigozosongana nemi muzita raJesu. Tibatsirei umwe nomwe Mwari uchanzwa shoko iri, mwoyo umwe nomwe Mwari ngaupfunguzwe muzita raJesu. Mutigonese kuzvinepisa, mutigonese Mwari wekutendeuka kubva panzira dzedu Mwari weye, asi titeerere mishe mumadzisi. Tinonamata even for those Mwari who have not received Christ yet, we pray Mwari weye nezita raJesu that may there be conviction Mwari weye in their hearts, kuti vauye kwamuri, vape upenyu hwavo kwamuri muzita raJesu. Takutendai iyemi mugonesi wedu, takutendai iyemi mutsvene, takutendai iyemi muridzi wezvose. Muzita raJesu we pray. Next prayer. Hallelujah. Amen. Amen. Bye-bye. Amen. Vatikani, ndonouya.